Takadana nayo 2 years kudaro. Kumashure uko ndisandaiswa jadhira ndinaro. Ndakandakatakura dumbu rake. Ye. Akabva ndikuti ndamudza ndedumbu. Akati ini panguva ino handakana chii kana mari yokuti ndinokuisa ku. Akabva nditengera pirisi yokuti ndibvise dumbu iro. Abva ndabva rabva. Saka apa manje mukadzi ake pesa paanobvira auya. Akauya mai manje unochikora dovha. Akabva tatanga kunetsana. Takabva ndamubvunza ndikati iwe ukanditi hauna mukadzi. Kumukadzi abvepi? Akabva nditi ndaikunyepera. Mundati ndaikunyepera kwese uchindita mukadzi 2 years. Wendinyepera oraiti aisi nyaya. Tatanga kunetsa mukadzi ake vadzokera kumba. Ini ndipo ndakagaya kuti ninika nenguva yandatambisiwa yareba. Wakwira dani. Ndipo ndikaenda kumba kwake patatizira. Timudzondere dumbu indisini. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.